yamakadai kuteerera panguva dzino ndiyo channel yenyu inonzi Kulian TV. Muri yeZimbabwe ndauya ndadzoka zvekare. Nyaya dziri kuitika dziri kupisa dzakawandisa, ende nyaya yeCAB 3 iri kupisa zvekutodaro. Saka padapa zvandinoda kuita handidi kunyanya kutambisa nguva because ndoziva kuti nguva ndo chinhu chakakosha, but ndingogara ndangozivisana ndangomhoresana nemi nguva ichiripo ndichiti good morning Zimbabwe, good morning everybody. Saka iko zvine zvitoda kuti mumboteerera zviri kutaura zvakanaka. Inini one thing chandofarira kune vanhu vakazodzwa ava ndechekuti vanotaura zvine authority mukati, munhu anenge akatumwa. It's not kuti iwo ungautaura napolitician akanzwa, but mapolitician vakanzwawo voice rine zodzo, kazhinji kacho vanowanzwa dzikama. Ukaona vanhu vatumwa vakaita seava vakuramba nyaya yeCAB 3 chiziva kuti zvaapadhuze kuda kuitika. Saka ndichakusiyai makateerera muchinzwawo zviri kuitika. Kana muchinge mune zvenyuwo zvekuda kuzonge muchitaurawo, tichazoonesana. Ndichakusiyirai nhamba dzeKulian munenge muzongoita se tichizongotaura maitiro acho zvinenge zvichiitwa. But for now, sarai makateerera vakuru vari panapa vari kutaura, mundiudzewo kuti zvakamira sei. The word of God, Proverbs chapter 31, from verse 8 says, "Speak up for the voiceless and stand up for the rights of the vulnerable. Stand with the needy and the poor." Ndo chishuwo chaMwari chekuti vane mazwi ekutaura mutaure, kuitira avo vekuti chero vakataura vanzikwe. Hanzi simuka utaure nekuda kweavo vasina mazwi, nekuda kwevarombo, nekuda kwevasina kodzero. Simuka utaure. I encourage everyone who can speak and be heard to please raise your voices against this amendment. CAB 3 is a national disaster. CAB 3 is not good for anyone except the few that have planned it. Even our vari kuisupporta, they are not going to enjoy or benefit from it. If you are going to sign for this bill to pass in parliament, izvozvi muchitombori nesimba rekuzviirambidza kuti ipase kana kuti isapase, musanyengerwe ne-term extension yekuve muparliament yamuri kupromiswa. Because by signing this bill to pass, you are selling your birthright. Muchange musisina simba rekutaura chero chino, and you are going to be kicked out of that parliament. What helped the Israelites to be free from the grip of Pharaoh is the noise that they made. Vakaita meremere to the extent that God heard the noise. Mwari vakanzwa meremere, vakanzwa kuchema kwevana vavo. It means the noise have saved them. Chakanakira kutaura, chakanakira meremere, ndechekuti God will hear us and he will come for our deliverance. And also, vacho vari kumira against the rights of the majority, tikaita meremere tichivasapota, zvinovawedzera simba, sezvazvinongoita kana munhu ari mumutambo kana kuti pamakwikwi ekumhanya. You need kumusapota nemheremhere, muchiimba, vari kudzivirira constitution iripo vanoda support yedu kubva kuma-organizations akasiyana siyana, especially church pastors. We are too silent. I know kuti many of you are not supporting, but your silence is support yakatokwana, kutonyarara, kusupporta. We need to speak out.
ivava va muri kuona vari kumhanya nepropaganda yeCAP 3, vari kumhanya vachikambena for CAP 3 to pass, vari kumhanya vachirova vanhu vachivabvutira mafoni. They are going to regret this. They are going to regret this. Those who are supporting this program, they are going to regret. Hapana chakanaka chavanochambowana kubva mairi. Vachademba kuti dai vana vavo nevazukuru vavo vakasaziva kuti vakaparticipata kuti bill iri ripase, nekuti panguva iyoyo nyadzi dzichakunda rufu. But tikabatana, we are going to win this battle. Let us not fold our hands.